Hello, Sekuru. Ndiri right. Ndambotira kukuisira ikomi bheke hamuna kudairaka. Ndazongokwereta. Alright. Ndandoda kukuudzai kuti mari yamakatumira kuti tibhadhare rendi ka. Handina kuzokwanisa kubhadhara rendi. Upu hwangopera. Plus tatane mazuva tisina kumbodya nyama saka ndakatenga nyama saka mari yacho ida kuwedzerwa Sekuru. Wetin be this? Jesus. Plus mukadzi akauya munyowani muroja uyu akanyanya kutsvuka kundidarika saka ndakanotenga mamwe mafuta ekubhricha ndida kuwedzera handingambokundwa kane muroja nai Sekuru. Ndipenge ini Sekuru. Ndongoipedza. Munotumira imwe. Mukatumira munongowedzera imwe mbijana. Munongowedzera mbijana ndobva ndatenga ningirikini mukaka wekumwisa tii. Mazuva ano chando changa chakanyanya ndandisiri kugeza saka ndandikuda kutanga kugeza saka nenchida kuzomwa tii kuti mwiri wangu udzirwe. Mwari akukombererei Sekuru zveshuwa. Aiwa Sekuru musati makataka. Musakata. Ndandikuda kukuudzai kuti Sekuruka nemoyo wenyu wakanaka kudai regai ndikuudzeika. Handitimi muri kuSouth Africa. Ndandikuda kukuudzaika kuti munhu waMwari madzibaba magirazi vari kuuya ikoko kuSouth Africa uku kukozwe City. Vanenge varipo pabeauty tipo paya kubva musi wa5 kubva na9 o'clock kumakisenika voswerera vorara Pungwe vachinamata vomukira musi wa6 varipo futi uri musi weSunday voswera vachinamata varipo ipapo. Ndizvozvo Sekuru ndatikozwe City pabeauty it kubva musi wa5 na9 am handiti makisenaya moswera rodoka kusvika mangwana makisene musi wa6 musi weSunday moswera navo futi madzibaba magirasi. Aiwa muchitendei Sekuru. Ndinotokuudzai kuti imimika murambe muchingonamata kuti mugozoramba muchinditumira mari. Alright. Sekuru. Ibhoso yenyu makati vakapirwa vakazowana mukadzi wekurora here ndati zvangu ndichesterwewoka. Ndongonamba ndingori munhu wekuchengeta pamberi nai Sekuru hamudiwo kuti ndiite murume inda. Alright, munogona kuzotiwo pamunoenda kwamadzibaba magirazi mondinamatiroka kuti ndiwanewo murume wacho anondirora kuno kuZimbabwe. Thank you. Alright, Sekuru. Munongoti murume ndoda akasirera ndiri mujaindi ndoda murume wandinoro. Alright. Okay.